Mina ndiri kuti makaona chinhu zvanyu zvisingafambi makunangana uroyi mumusha. Makaona upenyu huchioma, vana vasingaroorwi kana kuti musha muchingofiwa, muchishanda pasina chinobuda, vamwe vachienda kunze kwenyika uko vachishanda pasina chinobuda, maakunangana maakungotsvaga varoyi chete. Pamwe pacho hapana varoyi baba. Unondotaura. Pamwe pacho pane nyaya dzemumusha dzinofanira kunge dzichigadziriswa. Kana nyaya idzodzo dzaenzaniswa, zvinhu zvobuda zvakadii? Zvakanaka. Ngai. Right, mwanasikana wadzoka. Wangu ndadzoka, ndadzoka nevabereki vangu. Oho. Alright. Baba ndini ndakakudana. Tinotenda. Nyaya ndakakudana inyaya yemwana wako. Ndakati angagone kunzwa nyaya yemwana wako mwana mudiki. Haichokwadi. Panyaya dziri mumusha mako. Unanitaurira. Yandiri kuzvinzwa zvamunotaura. Uyu mwana uyu ari kufamba asi muri kumusiya achifamba ega. Ndosaka ndakati enda kutora vabereki vako. Auya pano akati mambo ndikukumbira kubatsirwa. Ndakati enda kutora vabereki vako handina kumubatsira ndakaramba kumubatsira. Chakaita ndirambe kumubatsira inyaya yemusha mako. Iye mutete naye mwana uyu. Unonitaura. Mumusha mako iwewe mune munhu akauya achishanda musha mako semushandi. Unonitaura. Munhu iye auya achishanda semushandi. Anga akawimbiswa kunzi achabhadharwa nehama dzako. Vamuita vachamubhadhara pagore pagore vachizomupa nemukadzi. Akashanda 11 years musha menyu. Munhu iye akauraiwa akafushirwa majecha. Akavigwa pasina hama dzake. Nyaya yamukutaura iyoyo ndakamboinzwawo nevabereki vangu wedu. But hatizozivi kuti wakaifambira here kana kuti hawana. Sekuru ako iwewe ndivo vakatora munhu webasa. Sekuru vakatora munhu webasa vamushandisa. Munhu iye havana kumubhadhara. Ukunzwa mwana? Munhu iye vasina kumubhadhara ndobva vamuuraya. Instead yekuti vamubhadhare waiite zvinhu zvanga wakavimbisana hapana chawakaita. Tatongokumbirawo kuti Saka nyaya iripo ndeyekuti uyu mwana uyu haana munhu achamuda. Saka pese paafamba kana akanzi adanana nemukomana, mukomana iye anoona face yake ichichinja. Face yemwana inoshanduka. Saka Unonyanyotaurira. Yeah, ndiri Saka kuvanzwa. haafi akaroorwa mwana uyu. Munin'ina wako aripo? Munin'ina wangu ariko. Ariko. Ariko kuma. Oh. Nhasi asiya munin'ina wake. Musi wakauya nemunin'ina wake. Atanga kuti dzokai motaura chii? Vabereki venyu. Akasvika akatitsanangurira ndosaka tatouyawo naye. Chii chikiitika pauri? Tsanangura vabereki vako chinoitika pauri. Chaitika pauri ndikadanana nemukomana. Mukomana ndikadanana naye ndongodanana naye zvemupa diki diki. So ndikasangana naye ndobva tita tiri kuona face yako ichiita sei ichichinja. Ndakatozvinzwa nevanhu two ka two times. Saka ndakazofambawo kwakuzotozvinzwawo panapa. Kunzwa mai. Ndikuvanzwa. Kuzvinzwa vaitaura zvichingodaro tichimbofambawo tese tiri pamwe chete nevana. Saka takazonzwa ngongoti taenda kwamambo. Kuti katu atokunyarai because mwana haangakodzeri vakomana vaanosangana navo. Aiwa ndizvozvo. Asi pese paafamba kana paatiitira mukomana pese pese yake inonzi inoshanduka mwana. Kunzwa kutaurira. Mhepo iri maari haisi mhepo yechihure asi kuti imhepo yekuti face yake inoshanduka which means mweya wemunhu akafa ari musha menyu imimi yakapondiwa kana kuti munhu akaurayiwa musha menyu imimi yanga yakarevererwa pana tete vako ukunzwa tete vako iwewe vane zita rawakapa mwana uyu Zvichiva ndakamupa zita ratete. Tete vako iwewe ndo vainge vane mhepo yakagadzirwa pamwana upi uyu which means tete vako iwewe ndo vaifanira kuenda kunogara semukadzi wemunhu akashanda pamusha usandotaurira saka tete vako iwewe wakaenda uku kumusha kwomunhu wachibva watiza tete vako wakaenda munhu achishanda pamusha papi asati abva wachibva watiza unondotaurira saka watiza kumurume kuyekwe uku nekuti wanga watogamuchira mukwasha atopiwa chii atopiwa mukadzi wake asati anopiwa mari dzake tete vachibva varamba murume uyu vachibva vatiza vachibva enda kune mumwe chii kune mumwe murume izvo paaishanda ainzi achapiwa mukadzi upi iye vachibva vatiza kune mumwe chii kune mumwe murume Nyaya idzo dzakataurika inini pandiri panapa ndakatosvikawo pakutotizwa hama dzangu mumusha ndakatobva kuGuruve iko zvino ndatokwa Mutoko nenhau dzeushereketwa mudzinza redu iroro ndakatotizawo hama idzodzo nenyaya idzodzo. Iri dare iri maita vatete naro. Ungamai. Ndizvozvo. Maita kuti dare remwana. Takutokumbirawo kubatsirwa. Dare remwana roda kutoti imimi ndinokuratidzai kumusha kwemunhu aifanira kuenda kunogara natete vako. Nekuti achisvika pamusha achishanda akanzi ndichapa mukadzi uyu matete ako ari vadiki. Ndichapa mukadzi upi? Mhuri yacho tinayo. Nepfuma iyi. Tete vaya vayaruka vachibva vaita sei? Vachibva vatizira kune mumwe munhu. Baba vasekuru vako iyoyo nekungwara kwavo nekuona kuti mwana wavo atizira uku vachibva vauraya chii? Vachibva vauraya munhu. Pfuma yake havana kumuita sei? Wakamuiga pasina hama dzake. Saka iwe wakaita mistake pakupa mwana uyu zita ratete wako. Saka tete waye manje wakugara pamwana. Tete ava taingovafarirawo tisingazivi. Ndo zviri kudya vana vako. So uyo akatiza kumusha nini achiti kukufiwa. Haana kuziva kuti mumusha mune nyaya dziri kuuraya vanhu. Vangani vasara mumusha mako? Ah, vanhu vari kupera baba vamwe vangoitawo mapenzi. Zvakasiyana siyana zviri kungoitika mudzinza rangu iri. Saka icho chakaita kuti utize mumusha chii? Ndakatotizawo nyaya idzodzi. Ora zvawatiza kumusha wadosiya wagadzira nyaya yemwana. Ah, ipapo ndasina ruzivo rwakakwana. Zvakaoma. Saka uri kuona amai nyaya yemwana wako inonetsa kugadzirisa kana imi musina kuti ndikuperekedzei kune hama dzenyu mutobatsana nehama dzenyu ndikuperekedzei kune munhu akaurayiwa munoripira nyaya iyi. Iyi nyaya iyi imhepo yengozi. Imhepo yekapondi yemunhu akauraya akauraya futi akatsamwa. Vatatu vana vese mambo vari pasi. Vatatu vana vari pasi. Oh, wapenyu wangani? Vaviri. Munin'ina wake uyo anongotatarika uchiita kunge zvebhawa haanzwisisi. Saka iye ndiwe anototarisira nedhomba. Haikona kuchema. Haikona kuchema. Kana wauya munhu auya kubatsira, unzwe. Unzwa mai. Kana wauya munhu hamusiri kuchema muno. Isu muno mauya kuti tikubatsire. Ndobasa rangu mwana. Ndosaka wakanzwa kuti mwana wangu. Tinobatsira nyaya dzakaita sedzipi? Iyi hatisi kumboiverenga nyaya yako iyi. Ende panyaya yako iyi baba iyi handisi kuda kuti undiripe. Ndoda kuti inini ndikuperekedze first kune hama dzemunhu wawakauraya. Kana mumusha makabatana hama dzenyu. Makabatana hama ndisati hama dzako dzese pano ndikuperekedze nehama dzako kana ukada kuti tisununguke pano tiende kuhama dzako ndinobvarura nyaya yemusha menyu Aiwa tinouya tinouya navo. But vamwe vacho vanogona kuramba. Havarambe because musha mako maperiwa. Ndiri kuona musha mako wapera kufa. Aiwa wapera. Urunza baba. Saka havarambe kufamba. Saka dati tigadzirise nyaya iyi. Ngozi haitsipiki amai. Ngozi ino ngozi inozorodzwa, inoripwa. Saka mwanangu unoroorwa. Mwana wangu. Kuzvinzwa mama. Ende unotochata. Kutongochema mambo kuti mungovabatsira vari pamwe chete nemumwe wacho naye asiri kunzwisisa ngeti yakatonyanya nemhepo yacho. Zvinotondishungurudza nekuti ndovana vandinototarisira ndovana apa handizivi ndichabata kana mumwe here but zvirimo ndovana vandakutotarisira. Wati wakarerwa nangani? Vatatu. Wasara nevaviri? Ndizvozvo chaizvo. Munin'ina wako chaiyo amupisa tsitsi. Ashuwa mama. Anopima mai vako havaverenga. Ashuwa. Zvakaoma. Tine urombo chaizvo baba. Takutongokumbira rubatsiro taperera. Asi ndafarira ndechekuti mwana wako aita kuti musenye usunungure. Ah, tinotenda. Hama dzako dzakauraya dziri kuzviziva. Ndosaka uri kuona vanhu vemusha mako vakupera kutiza achida kogara achida kogara achida kogara. Vari kutizei? Nyaya dzekushereketwa. Vari kutiza nyaya iyi. Iwe ufunze kuti watiza kuroyiwa mumusha. Kuti hauna kutiza kuroyiwa ndosaka mhepo ichaipa mwana wako because ndiwe wakatumidza mwana wako zita ratete wake. Zita ratete. Ndaingovafarira kuti Zvinobatsirei kuti awane mukomana wake? Mukomana akumuona achichinja face. Ah, pakatooma. Kona mambo wangu ndiitawo mubvunzo. Ko mukambosairirawo kune mumwe musha nekuti tinoziva sokuti mhepo yengozi dzinosundidzirwana sundidzirwana nekuti iyi imhepo iri mukati medzinza rese haiti inobatana zvombosundirwana kuti vawane kusimudza musoro tifambe tiri pamwe chete. Iyi mhepo yemwana anga haisi mhepo yekuti tingati tingasundire vamwe vai. Yada kutombogadziriswa. Apa zvinoita tasundira vamwe. Ungaita vamwe. Tosundira ani? Uyu ndiye ane zita. Isusu baba mhepo dzakaita dzidzi hatisundire vanhu idzi. Iye haina muroyi wekuti tingati da kunzi nemuroyi wekuti ari kukuroya imi kana ari kukusundirai mhepo yechiti ngaipinde mumba menyu. Manje iyi imhepo yemumusha inosarudza painoda. Baba vako vakuudza nyaya iyi? Wakambondinyeurirawo but hauna kunyatsobuda pachena chaipo chaipo. Baba vemukomana vanoziva ainge ari murefu. Unoita wangu. Ndinoda kuperekedzai kumusha kwake. Ndisvike nemi pamusha pake. Tichisvika toda kuburitsa mhepo pamwana mudiki. Mudiki diki ndiye anofanira kutaura zvese. Asi idzo hama dzemunhu akashanda pamba penyu imi chadziri kuziva ndechekuti munhu akatsakatika. Vazotoziva kuti akashaya. Vanenge vati akatsakatika. Akatsakatika akaenda haana kuzodzoka. Akaenda haana kuzodzoka. Nekuti paakavigwa hapana hama yake inge iripo. Vanomushanya muna masvikiro. Chii nechii chinoitika pauri? Ndikafanana nemunhu anobva atonditi ndikangoda kusangana naye anobva atonditi ndine face yandinenge ndichiona ndikachiona ndachinja. Saka ndakasangana nazvo kakawanda saka zvinhu zvaingondinetsa ndichingofamba kwakuzozvinzwawo panapa mama. Baba, uyu mwana akazoda kubudira pachena anozvimba akarara nemunhu. Kunzwa mai. Mwana wakaenda sei? Anozvimba akarara nemunhu. Iye anoto face yake ita chai. Mukomana akamutarisa ane ane face yaanenge achiona paari. Muri kunzwa? Saka nyaya yenyu baba haisi nyaya yekufungidzira. Tongokumbira kubatsirwa. Zita rekuti Erina riri panani? Ndo racho ranga rati. Ndo zita rako? Rekuti Erina? Zita rekuti Erina ndo randinoona richinyorwa. Ndokubva ndanzi Erina ndiye anga akanzi ndiye achava mukadzi wemunhu akashanda baba enyu. Asi zita iroro ratete randakagadzirwa pamwana. Zvakaoma. Saka muyera shumba munhu akafira mumusha menyu iwewe. Mudhara wangu. Muyera shumba. Asi aibva mashanga. Ndiye munhu akafira mumusha menyu. Isusu mambo takutongokumbira kuti mutibatsire kana kutipawo zvimwe zvekuti ndikasvikawo kune veukama vandinzwisisewo watinofamba tinofambira tiri pamwe chete. Zvakaoma. Kuda kuenda rino musha. Tokwanisa kutoenda kana mangwana chaiwo. Mangwana chaiwo ndotomhanyira. Sei wati daenda mangwana chaiwo? Ah, because mwana wangu ari kutambudzika iko zvino mudzimai wangu hamuna imomo zviri kuitikawo paari saka matambudziko acho akatondiomera. Chekubata chero kubeva havana kana chouviri vashanda vashanda zvavo. But chinobuda hapana. Ndikati ndichengete huku dzinongofa mombe dzinokungofawo saka zvatooma. Zvakaoma. Tine urombo amai. Nyaya yake handisati ndakuitaura. Kune dzako nyaya dzinototaura nhasi. Nekuti tikatotanga dare tingatosiya dare. Unoita kwangu. Baba ndichakupa zvoku ndichakupa munamato uchatakura. Atenda. Eh, ndichakupa munamato uchaita sei? Handichatakura. Eh, changonamatira mvura chete. Changokumbirira chi mvura. Mvura iyoyo ndiyo mvura yachatakura chete. Totenda. Yanenge uchimwa. Even akawa mvura yako unoziva chikafu chako but mvura yandichakunamatira fana kupota chimwa mvura iyoyo. Iyo. Ende mvura iyoyo ndichaita kuti vanhu vari kumba kwenya kuteerera. Totenda. Unandotaurira. Ndatopanza. Handina mucheka kana gate kana mbiya kana chicha ndiri kubatsira nazvo. Ndakuti ungotsvaga mvura yako ndinomatira mvura chete. Uone achikuteerera. Ita ri pasvondo rimwe chete ndienzanise nyaya yemusha menyu. Aiwa handikumhanyi. Musha menyu vanhu vanhu vararame. Vana varoorwe. Ingadai yakaripa kare kare nyaya iyi. Asi sekuru ako ainge akatsipika mhepo iyo achiita kuvhara ngozi. Mweya wemunhu kuti asamuke. Namina ndiri kuti makaona chinhu zvanyu zvisingafambi makunangana uroyi mumusha. Makaona upenyu huchioma vana vasingaroorwi kana kuti musha muchingofiwa muchishanda pasina chinobuda. Vamwe vachienda kunze kwenyika uko vachishanda pasina chinobuda. Maakunangana maakungotsvaga varoyi chete. Pamwe pacho hapana varoyi baba. Unondotaura. Pamwe pacho pane nyaya dzemumusha dzinofanira kunge dzichigadziriswa. Kana nyaya idzodzo dzaenzaniswa zvinhu zvobuda zvakadii zvakanaka. Mungagona here kushanda kana musha menyu muine ngozi yakare kare yemibhedha? Saka isusu chatinoda ndechekuti vanhu kana muchinge maita matambudziko regai kungomhanya kunangana uroyi. Kuna mwanangu zvako zvekuti waitaura kuti he pamwe baba mukuru pamwe ani ndiye akundiroya ndamboisa pane muroyi andaisa mukati here Aiwa hapana. kuti amai hamufaniri kutsvaga muroyi. Ndatofunga kuti pamwe ndaamwene chaiwo nenyaya yekufirwa nevana kwandaita. Waifunga pamwe ndiani? Ndaamwene. Ingozama Kunzi ainanga mai vako uroyi. Eh, ndikutopanza. Madakana amwene nemuroora ndozvandaitongofunga ndaamwene vari kundidyira mari. Zvino maita basa. Aiwa maita basa. Tomatizivisa zviri. Amai vako baba kana vachiroyawo zvavo vanoroyawo asi havasi vakadya vana vako. Alright, kana vakadya vana vako ko ivo vana vavo varikuita marombe nei? Vari kunetseka. Kana vamusha uri vana varombe nei? Ndo inenge ichikonzesa kuita musha menyu ipapo. Aiwa maita basa. Uyu mwana akaona kuenda mutamba rafu stereki musi wakasvika ndakati musikana panzi uyo nemunin'ina wake iwe masikana imbodzokerai. Akaona sekuti pamwe ndiri kumudzinga. Ndakamuti ndinotora kuita sei? Uye naro. Akasvika vanhu vakawanda. Asi ndakati ungagarira hako mahara. Nyaya yako haisi yezera rako. Inini mwanangu handina munhu anonditaura kuti nhingi haabvume kubatsirwa nhingi haabvume kubatsirwa. Because isusu hatina pesani sevanhu. Kana aripo muroyi isusu takunamata wangu ini. Anouya ega pano. Aiwa hapana. Sezvakaita kuti mwana uyu auye pano akanga ane zvaakanga anzwa nekuona. Yachiwa. Ndosaka akauya. Anzwisa. Kutenda mambo wedu. Ndokusunungura. Aiwa Asi endai munowirirana unofanira kuripa mai vako. Wakumbira regerero. Kana tapedza nyaya idzi nokuti uya vananga uroyi wasi. vari kungozvidzura. Mazvinzwa kuti wakachena. Andaita mai vako akachena antu akasviba sei handigoni kukupesesa namai vako. Ini handakona uroyi wavo. Ndatenda zvangu. Kutaurisa hakusi kuroya. Ndakanzwisisa. Munovengana muchipesana. Nyaya dzezvinhu zvisina musoro. Inyaya yekutozikanwa nemurume wako murume wako anga asiri mudiki. Uyu mwana anga asati azvarwa. Asi ndayakusungira upenyu nhasi. Ndozvodzungaidza vanhu vakawanda izvozvo. Unoona. Aiwa hapachena. Vakawanda havasi kuziva zvekuvatambudza. Vakungoti ningi ndiye muroyi. Eh, Saka mumusha medu hamusisina munhu mupenyu. Vanhu vese vakapera kufa saka undiroya ndiani? Ndozvinobvunza ndobvunza mweya baba. Hanzi hamusisina hanzi mumusha medu hamusisina vanhu vapenyu. Vanhu vese vakapera kufa. Saka ari kukonzesa kuoma kweupenyu hwangu ndiani? Ndaimbonzi nditete kana ndaimbonzi baba mukuru kana ndaimbonzi ndisekuru ndiwo vaindiroya. Manje sekuru akafa. Saka pandakuroyiwa nani? Eh? Munhu haangoroyiwe. Kungonzi aroyiwe. Munhu anototambudzika nedzimwe nyaya dzemumusha. Dai isu makaenda. Fibroshin mopta acne denishin speridarin contrash. En hibrin cider bonis gidejin montramo abenishidejin fider prida broshin spain contranet. Elisidejin bidon. Ebrishin skidamo. Antral in Lobrish in Senaco Depta Hebrishide in Skide in Molishide in Faida Gra Montral in Senaco Bepta Hebinispa Afaidon Gra Montras. Zvakaoma, zvakaoma baba. Uchabva munda togeza nemukaka mese. Munzisa nekuti mwana uyu ari kutoratidza kuti pese paanofamba mufiya atomaari. Hazvichadi kutaurira imi tabereka but mwana afamba achiita zvemwoyo wafiwa. Anosemwa kana kuchikoro unozoita asiye chikoro mwana apedza chikoro here mwana uyu? Sei akaramba chikoro? Chakaita kuti arambe chikoro haisi nyaya yemusikanzwa baba usapomere mwana. Chakaita kuti arambe chikoro inyaya yemhepo. Unotaura nyaya yemhepo iyoyo anoenda sei chikoro? Alright ko anenge kana kana ane musikanzwa munin'ina wake alright wamushayira mari kana kana chichiro akasaenda chikoro. Ah, zvakaoma. Dai amai wana wako wese wakuramba chikoro nei? Tangoti pamwe kwakubhemwa nekudivi kuda kumwa zvimwe. Chikoti abhemwa kwacho chii? Vana vako vari kushandiswa. Hapana muroyi. Imhepo ndoikupengesa munin'ina wako. Unoda kubatsirwa. Ndanzwa tsitsi stereki. Ndanzwa tsitsi stereki baba. Ukaita one week usina kudzoka nenyaya yako ndikuperekedze kumusha kwamwana wako. Kumusha kumusha kwako munhu akamakauraya musha menyu. Dzoka nevakuru vako. Kuna nekumusha asara mupenyu izvezvi. Vasara vana bamukuru nana bamukuru. Vana bamukuru variko? Vana bamunini. Uyai tifambire nyaya iyi. Aiwa, anouya navo. Uyai ndikuperekedze. So far ndada bhacha ndinobhadhara racho. Kuno mwanangu. Ndakubatsira mahara. Zvakasununguka. Iwe wega baba uchazoti hama dzako kana mhepo kana taenda kwataenda watenda wagutsikana wakudzai zvauri kuda imi kuti mawaripe nazvo. Muchinge mawaripa mwana wako arozve zvese zvaflexible mozonditenda mega ini handisati ndakufa ndichiri mupenyu ava ndichigere mwari ari kundimbisa kundichengeta saka chiro zvakanzi mwana wako asogara after 5 years kumberi wasina kuti wanditenda after 5 years waane upfumi because uri mupfumi but pfuma yake haioneki because pane mhepo iyi wari mumusha mako uri kupenga wapora mozonditenda henyu mega Chii chakashata? Unza baba. Chakashata chii? Hapasi pese panoda mari. Hatirarame nemari dzenyu imimi, torarame nekukubatsirai. Takapuwa zvipo kuti tikubatsire, kana tichinge takubatsirai mozotitenda mega. Munganditaurira? Je, ndo kana ndichikutaurirai kuti ini handida baba, ini handina shungu ne nekuti ndidye mari dzenyu stereki. Ndine shungu nekuti muzonditende mega zvinhu zvenyu zvaita. Eh. Azvona mwanangu. Ndakudeedza dai maida ramba muchiti eh hatina mari yekuti tinokuonai mambo. Mambo mune mari yamandipa? Eh? Neamai vako ana mai baba vako? Havana. Asi ndaziva kuti zvinhu zvaita zvakachandibhadhara. Uno. Mwari akubatsire nenyaya ndorwadza singaiti. Alright, ndikugadzirire.